Kosha never. Tara munotaura ndakasimudza izwi kwete kusimuka takagara asi takasimudza izwi sezvandiri kuita mukucha Godfrey sanamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mubhadharo wangu apo ndakakuvakira imba yako yanembowo dzako kuti pane mari dara kutaura izvozvo ndinevha achitaura kuna Godfrey. Pamusoro mama nedare ndichataura nyaya kubva pamavambo kusvika ndasvika pamuno munasi. Mukomana yavaya kumba kwangu achitsada kwakirwa 3 rooms nevharanda. Kekutanga ndobvazuka kechipiri ndobva ndamuti ndinokwanisa kuita sanzi kuchaja mari iwe pati kupinda musizini yekurima basa rako uchatora basa rako rekundirimira kusvika tadzosera zvekufuwa mumba inimba yako nokuitira tikatengerana tikanzora tichiita hei pana mutanga wokuka imba yake ndarovera marata ndakaona kwakanaya kumvura vana kuti Godfrey chini pamombe ndatakura nesi akati mombezi ndatakura nesi yangu ndikanditakura nesi nebhara ndikauya ndikadyara haire yefoja ndapedza izvozvo ndakakumbira mombe zvekukarvetesa akandipa mwana wake kuti auye nguva dzingosvika nainokura kuzwa nemwana wacho nguva dzangu dzakwanise kuenda kumba kuvhura mombe dzakadzokera dzisina kupedza ndokakawake kutanga ikapo nekugumisa kuwa mombe kundirimisa asi ndana kuti uye undirimire tabva ipo ndakaona kuti patisinonzwisana ndobva ndaenda kumba kwako tikati Godfrey zvawatanga izvi hazviperi zvakanaka zvikanzi mukoma inini ndiri busy ndikumborima kwaZozeya kana ndapedza ndikapedza kwamazvimbo tozoya kumba kwenyu zvakanaka ndobva tabva ipapo kubva handiti chiyo yemurore marata ndaroera marata ndapedza chini pamombe Godfrey ndakuda kuita zvinhu zvangu ndikanzi mukoma ndezvi harina muromo torai muromo ipapo munonamisa ndobva ndatora muromo pandanonomisa mushure maizvozvo anditi ngoro yakachikoka dasbomb ndikatenga dasbomb ndikafita pangoro yake kuti ishande zvakanaka. Kubva ipapo ndandati ndikaenda kuna Godfrey anongondipindura zvinhu zvaka mukadzi anondipindura zvisinganzwisisiki svika ndakasimudza nyaya committee of 7 ikanditi rega tikuda izeti kuenzanisei ndaida kuenzaniswa kuti aipedzise zvinhu zvandaida kuti apedzise ndikutakura fodya ndingoripa fodya ngori handisina mombe handisina fodya iri mumunhu. Committee of 7 ndobva yamusheedza neni vatagara pasi Godfrey haana kusvika akaramba kuya committee of 7 tabva ipapo committee of 7 yakanti aiwa pfuurira mberi chikosha nokuti uyu hatimugoni muno mberi chikona ndobva ndasimuka vandaenda kwaashe vanotaura nyaya yangu ndomamira zvaita ishe muswere kana ishe muswere aiwa chiripota nyaya yako uye nayo tikugadzirisei taripota nyaya yabva taenda iye akauya zvishuwa vatatongwa vaonekwa paakaresva bva agadziriswa kunzi iwewe chibhadhara chikosha mombe nokuti wakakundikana kubata mataketsi ake zvishuwa akangosimuka akati handikwanisi kupa chikosha mombe kana mbudzi kana chii endai kwamuri kuda kuenda kana ishe hazvisinei ine handikwanisi kusunga mbudzi chikosha chitora nhamba idzi ufonere kwamambo uende kwamambo ndomafambiro takaita. Zviro zvirikutaurwa Godfrey ndanzwa ndakandishandisa mahara kwete nakwashandisa mahara ndakasvika kuwa chikosha vari kuvaka imba yavo ndobva ndiri kupfuura ndobva wanditova chikosha muningina zvidhina zvangu zvashora asati ataura nyaya yekuvakirana kati it's okay zvidhina ndinazvo mukoma asi zviri kuchinyudzi zvazviri kuchinyudzi ndinokwanisa kupai ngoro mombe dzangu dziri bhizi asati ataura vanhu zvekuvaka pachikosha wakandotora zvidhina ndakavati torai 1000 iwo wakwanisa vandotora 1024 ndobva ndanyarara ndikatosvika pamba pavo mukoma matora zvidhina zvakawanda ndamatora zvidhina pane imba yandoda kuti muzopurasti kuchinyudzi nekuisa floor mapichi akabva wakati it's okay ndineni ndikanimamhandipa nehafu nehafu pocket yenesi wakati it's okay chakabuda ipapo yehafu pocket yenesi ndobva ndati mukoma ndoda kuvakirwa mba zvikanzi alright asi muri kuvaka imba yangu ndikuda kuti muye naassistance wenyu wakati it's okay ndoya naye pamunini right wakauya chikosha wakawaka ndakachera foundation wakauya wakandipegera ndikachera foundation wakawaka usvika pawakawaka right wakambowaka bwawamira ndikati wachikosha wanaita watanga kuwaka imba muna October saka zvinenge zvichida kuti
tifambe because mvura inogona kunaya. Tikazotadza kubata matageti ekurima nekurimira. Tikanzi alright. Mvura yekutanga yakanaya. Wachikosha wakamira kuwaka zveshuwa. Ndobva ndaenda inini. Wandidaidza kuti uya utakure huni dzangu. Dzefodya dzasiyiwa kure. Pandatopa mombe dzangu pandandozviwa. Huni padzasvika pamba. Right, wandidaidza wakati pane pandatenga zvidhina asi zvanzi kwakunaya. Uri kufanira kubvisa zvidhina, ndiri kubvisai zvidhina zvenyu. Ndakutondopaza imba yako ndakumira kuwaka. Ndikati tsoke mukombo. Ndikandotakura 2500 yezvidhina. Ndikaisa pamba pawo. Right. Ndobva wanditi mvura yanaya. Ndikati ndinotorawo nesi kure. Iwo wakati yangu alright, twamundotora nesi kure, it's okay. Ndobva tandotora nesi, batasima fodya zveshuwa. Right, wasima fodya. Wakatanga usima fodya nemadhiramu. Ndobva wanditi utakure mvura. Ndikati mukombo, nyaya mvura tina kuida. Ndakati ndiri kukarivhetirai fodya nekutakura huni. Zvemvura izvi abva wataiwa bamwe musadaro. Saka alright, chiuya munditakurire mvura ndozonbatsirana kusima. Ndikati it's okay. Ndobva watakura mvura. Ndobva ndandatakura load, ndatakura madhiramu matatu katatu. Ndaitakura 2 pandatakura 6 madhiramu. Wasima pawakasima musiwo pandaenda kumba. Right. Pamombe vauya bwatora vaikarivheta. Ndofunga wakatora mombe idzodzo kanopfuura 5 days. Kwete kahwani ba. Wakatora mombe wakarivheta fodya yavo yese. Wakazotora mombe dzangu idzodzo semumo. Wakatoonekwa wakune rimwe village wakutoita mari chekurimira munhu. Ndobva ndatofonera. Ndokwandonamatira. Shamani, mombe dzako une mombe yakanaka wena. Une chimwe chidhongwa chitebhureki zveshuwa ndinaka. Uri kuchi chinodhonza wena. Asi rimwe dhonza racho rakura. Munhu ari kutondi-explainera. Ndokwavakandoita maricho. Wakaenda 3 days kumaricho ikoko. Vanzi wapiwa 2 buckets dzechibage. Nangu ndakazvinzwa. Andasvika pandanyarara. Right. Wachikosha. Imba takawirirana kuti muri kuwaka torowera. Marowera nobva tobva tapedza zvikanzi alright muningi wakauya wachida munhu wakandodaisa marichi ndikawapa wakatondoisa marichi hapana kutaurwa ipapo ndikanyarara. Right, wakapedzaisa marichi ndobva ndatoti wachikosha wauya futi wani ndoda kucheka mambo. Ndikati aiwa nhasi handikupimo ngatimbotange taroira imba. Ndobva taroira imba yabva yapera. Right, imba yapera ndobva ndati padaigwa being feeling nekuiwaka pamusoro iparapeti imba zvikanzi ayo ndoyachipedzisa pamunhu regai kwoite basa ndijambi October, November, December muna January wachikosha ndauya imba ngaichiperi. Ndiri kuti ndikapisa 40 imba yandogara tine wana saka toita kugara 2 rooms hatizoiti. Ndine wana wasikana newakomana saka hazvizoiti kuti tipakirani newana mu1 room. Zvikanzi alright pamunini ndichauya ndiri kumbopedzisa kusapota pandanyarara. Pandazowaona kumashopu wachikosha wanaika imba yangu mvura yekera ndauda kupedzisa kuti ndada kugara fodya ndakatopisa izvi itori mubhani. Zvikanzi ndinonyunguduka nezuva bamwe uri kupisa. Ndikati pandatsvaga bhirita vauya bvapedzisa ichi imba yangu ndakaona kuti zvinhu zvekunge musina kunyorerana pasi zvinhu zvazvonesi because munhu anenge akuita zvaanoda. Pandatopedzisa imba yangu ndobva wanditi bamwe ndiri kuda ngoro yekutakura fodya pandawapa. Wakauya munin'ina wangu nemwana wangu pandawapa watakura bwaendesa ichi fodya yavo. Pandati kune mwana wacho utaure baba wako kuti wanzisire miromo yangu iye yawakatora. Kana musina muromo musauye pai ndichitora funguro yake. Ndobva mwana waye aenda akasvika mashoko. Pandasakana nawo mashoko wakanti dzimai vangu arorwara. Idzi nyaya dzingasiyani nadzo tozoronga pamwe ndiwachikosha. Ndikati it's okay kunyarara zvangu. Pandazoisira meseji kuti wachikosha mombe handichakwanisiba pakaipa handisi kukwanisa kupai. Zvikanzi aiwa nei wanifonera. Ndikati pane zviri kuitika musauye henyu kuzotora mombe. Ndobva wauya nechisimba makusima wati ndiri kuda ngoro wasvika. Ndikati zvikanzi newana ngoro hanzi yakaponja najeni wadhonza ngoro yangu yakaponja nayo wanotakura fodya yakaponja kudaro yadzoka yatsemura tubhu netai vayaiswa waenda pese pawanaupatsana ngoro. Ndakaupa big refertilizer wanditi ndiri kuya nadhakaboy. Pawakauya nadhakaboy wakauya namai wainika mwana mukadzi wavo anika mwana. Ndobva zvatonzi namai onai baba kuti ndivaifambi chitoka nyaya iyo izvi zvawaita izvi wangoita hawa isu toda kuwakiwa
novanatanga ukanyaya kwendini mukadzi wangu aitoti ini pandonodiridza nesi iyaibva atouya ototanga kubatsirana nawo ndofunga ndo pandakasiyira imba yangu hana kupedza ini handauzokwanisa kuti ndiwapedzisire kuita basa ranga rasara ravari kutaura nderekuisirana nderekutakura foja kwete zvese zvavari kutaura ndapedza zvaari kutaura kuti mabasa akaita munowirirana zvenu kwete zvese zvavari kutaura zvese izvi zvazvokungotaura Godfrey akati pamombe kekutanga nekechipiri tova zvaguma zvakadaro mvura yakutaura takatonzerana mvura munda wangu hauna kurimwa munda wangu hauna kukarivhetwa munhu akakarivheta munda wangu ari muno akakarivheta munda wangu chimubhadharo ari muno munda wangu hauna kurimwa zvinhu zvandaita izvi ndainotaurawo wamakombe isago makombe ndo zvikuitika izvi ndowaitondiziva wachikosha muri munhu mukuru pamwana chimbonira itoda kuona nekuti zvaari chatisi kunzwisisa ndiye munhu aindimisa iye kusvika tasvika pamuzi chienda kumutokuseni dambudziko remukomana wangu nderekuti paanenge akataura zvitina akataura zvina zvangu 1000 kava wari kungatata 10 katakapwanya 1000 zvitina atakura 1000 zvina zvimwe zvacho kubva atakura tikamubvunza kudare kwache kuti kwavakatakura zvina zvangu nemhaka yezvi vandakapiwa nemunhu nepo anonzi maitokasi ndakanipa zvina izvo paakazviwa huni pakutaura akarikwesa danda kuti kana ndazviwa hunza onipa danda akazviwa danda rakumva kwake saka kwese ukatipo panyanzi kurimana nisi kuwakirana pakuwakirana tikutangira pakurima ndakamuti ngaarime tobva pakurima okarivheta zvichaitwa zvese nemombe zvinoitwa naiye kwete neni naiye tapedza izvo ndokuitiwo imba yako saka hana chaakaita kumunda kwangu murume warutaura zvautaura zvekuti kumarito izvi aigondipa mombe kumarito chirudzii nchenda kumarito chirudzii iko kwakusina mvura ndichalo change sina muromo miromo yacho ndakaipiwa nanhasi meseji irimo yakanditumira yekuti enda unonamusa muromo yanamusa muromo ndomba muromo achiorima mvura kwake saka munhu akandishandisa nguva yakareba asi ngoninyebera nguva yakareba kuti ndiriuya mangwana ndiriuya kusvikira izvozvi mukataza mundu wacho isango mundu wamweni pane chambe ndoda kuziva iwo Godfrey uri kuti iwo zvese zvawataura izvi zvanzika but wati chandisina kuita chousina kuzoita kutakura foja handauzotakura nekuti iwo hauna kupedzisa kwakaimba yako aunataura chandisina kuita kutakura inini mangotaura nedzimwe ini mangotaura kuti munoda mubhadharo wangu wechii ini mwana ndikuda mubhadharo wangu mubhadharo kuti akasiyira basa rake rese panzira hapana chaakasadzisa akakurima ndomunoda mubhadharo wei pakusiyira kwacho ndakuda mari nokuti vanhu vaipinda munda mangu ndo vakaibhadhara nemari mari ko dora here $2 here kana kuti toendera to 1 million kwete mude chii ndikuda $450 muda $450 iyo vaDare fanani atabva kutonga mangwana kamamba zvisina umbo wakakwana wengoti kutaura chaiwo iyo zvinezvi zvachito autozvikangama saka tazvikangama tazvinzwa paifanira kunge muine pavakanyorerana kuti chaita izvi mwakasaina saka izvo mautobvunzwa neDare kuti munoda zvakadini munoda $2 here munoda 500 bonds saka zvose izvozvo mudai manga makazvisteta makataurirana musi wekutanga kuti tichada kuita izvi nezvizvi saka manga maungotambana sezvandanzwa kuti yanga kutokutamba mautambirana chitsotsi uyu anga ari tsotsi sezvamakanzwa nevillage kuti itori tsotsi saka zvaritori tsotsi pari kutonetsa ndopachatonetsa ipapo ndopainogona kufira iri ipapapo nokuti hatikuchaziva kuti ndokunopiwa chii kana kuti mune pamakanyorerana una muzare munoto kuchangamira nyaya iyi
manzwira aendaita ndoona sekuti mapoints avo akori 50-50. Handina kuona ari kunyatsotaura achiti mapoints awandira nokuti zvanga zvichiitirwa awa neuyu zvakawandawo, awa zvokuvakawo zvakawandawo. Saka ndaifunga kuti dai paita umbo hunyatsobatika kubva pakutanga pakubatirana kwavo basa zvaigona kubatsira Dare. Kana pasina ndoona sekunge zvakangodaro. Ndinoona kunge baba avo wakutaura chaizvo avo vari kuita havo zvekungwara kuti varovere avo pasi. Ndaona kuti baba avo pavabva papinaisabhuku paekomitoseven vakati tamutadza kutaura baba ava wane ugamba hwekuti ini pandosvika ndotofanira kundira kuti ndatobuda nderamhosva haindibati ndinoziva. Three rooms in a veranda. Ndo nhau dzakatonga makuseni, nhau dzekuitirana mabasa musinganyorerani pasi dzinonetsa kutonga, nekuti unodzipa mutongo upi madzona zvinhu. Kana muchiitirana basa, ingave hama ingave chii, vanhu mazuva anaya wangwarisa, unoitira mahara, nekuti iwewe wacho unenge musina kunyorerana pasi kuti right tiri kuitira like izvozvizvi zvazviri zvekungoti ndiwakire imba wondirimira. Hazvina chii mastages kuti ndicharimirwa papi ndichitika, ndichaita zvakati ndichitika, uye hazvina umbo hwekuti ndichawaka sekutaura kwari kuti haana kupedza imba. Zvese izvozvo zvinhu zvinenge zvisiri pamakontrakt. Saka munoomesera majaji, vatongi munovaomesera, nekuti kuti wazoti iwewe ndiwe uri right, uyu ari wrong, hazvinai umbowo. Akaita appeal nyaya yake uyu kuti no ndakatongwa namambo ndikazi ndibhadhare, asi zvandiri kubhadhara zvacho ini ndakamuitirawo zvakati, haana kundibhadhara sekutaura kwaaita. Wedza manyepo ichokwadi, hapana anodi anga aripo. Wedza iye zvaari kutaura manyepo ichokwadi, hapana anga aripo kuti Dare rikwanise kupa mutongo wekutaura kuti iwe wakakanganisirwa. Saka ripirwa pane mungao wako. Hapana patinoona kuti mungao wacho uri papi. Vanhu wakaita zvekutaurirana mashoko vari vairi. Saka hapana anokwanisa kutitaurira pauwiri hwavo kuti akakanganisa dhoo, nekuti uyu anenge ari kutaura zvaari kutaura, uyu mamunhu achitaurawo zvaari kutaura. Hapanai anga aripo kana kuti sabhuku kana kuti ishe, kwete madzimai angange aripo. Madzimai obvious anotosapota murume wake. Saka zvese izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuti isusu mazuva anaya zvinhu vanhu vangwarisa. Muchiitana makontrakt nyoreranai pasi, kuita kuti mangwani unoenda kune Dare wondotaura kuti takabvumirana izvi, haana kuzadzikisa zvatakabvumirana izvi zvaakasainira, akazongoita izvi. Zvakafanana neroora zvakare, kuti kana muchindoroora nekuroorerwa, itai kuti musainirane, nekuti mune mapinda pakontrakt yamune mapinda, kuita kuti mangwani mukaika muti takabvumirana,
rora ndo ratakabvumirana tikataurirana iyi. Andipe zvakuda kuti tiite modernize, tisaite zvinhu zvataiita kare nekuti matsotsi awanda. Kuti titi isusu ngaabhadhare mombe, tinoti abhadhare kubva pane umbowo. Ndeupi umbowo? Angatitaure umbowo pane zvaataura zvinobatika. Saka nhau dzakadari izvi dzinonzi yafa yakarodha, nekuti mangwani ichenjedzo kunova mwana. Kuti kana tichiitirana mabasa ngatiitei tinyorerane pasi. Wogara nebepa racho wakanyora wotodisa kusvika basa iroro mazadzikisirana, kana kuri kuzobvarurako wobvarura, asi chengetedza madhokuments ako, nekuti mangwani kuti vinhu ukabvarura anokwanisa kudzoka achitaura kuti ndakazoita zvakati, iwewe wabvarura bepa iro, unoshaya umbowo. Saka seDare hationi umbowo hwekuti tingati isusu akashandira kuna never asakabhadhara, kana kuti never Godfrey akabhadhara zvaari kutaura ndakabhadhara zvisakabatika. Hongu nyaya inenge iripo asi haina umbowo. Atizvirana asi dambudziko riripo pamukomana uyu paakadaidzwa kuDare Contextual akaramba kuuya. Ini handingati ipapo auya kuDare, dai asina kuuya kuDare rangu handipi ndaiti haana kuuya kuDare. Pamwe tikazomubvunza kuti ngeusina kuenda kuCommittee of Service, pamwe anechiita akutoenderebesa nyaya isina kudii. Ini ndari pamberi peDare rangu, ende hapana umbowo hwekuti haana kuuya ikoko kuti tingaitonge zvinhu ndo zvatiri kuti umbowo hwacho huri papi. Tangoita open nekuti apedza kumatare kuti wape kuti ndaloramba asi munhu anomura matare because kuDare kwaisha akaenda atina kuti ndadare kuno kwamambo naasauya. Saka Kumbo7 manje ine Dare ndine Kumbo7 ndorushungudza yangu ndichosvora umambo nousha kutaura kuti ndikatonga chipa kwene Dare hatapa opening baba waibuda nemudzimai wachena murima kwaini aisara chikanya dhakanjii pamba pavo sagirefetiraizare nhasi vanoverengera paimba here iwo wakangwata kutsvagai munhu wenyu anokanya dhaka. Inini ndakamirira mwana wangu akanga angobuda ndaibvanasasika. Saka makapuwa sagarefetirize. Sagarefetirize rotaura kuti wakabhadhara sagarefetirize. Makapuwa here. Wakati. Saka muri kuona uyu atoita umbowo hwaasina kutaura. Mazvona. Matokadziridza uyu ndo zvaatotaura kuti ndakatobhadhara sagarefetirize.